yeZimbabwe tichiri kuno ku Norton kune chiitiko chatambotsanangura kuti pane vana vawira muBlair Toilet zuva ranhasi vari vatatu. Vaviri vakabva vasvika kuchipatara vakanzi vashaika, mumwe wacho akabva amhanyiswa ku Norton Hospital. Tine urombo kukuzivisai kuti mwana wechitatu we6 years abva achisiya. Tagamuchira shoko rinorwadza rinozwisa kuti abva ashaika. Muri yeZimbabwe zvakungoda Mwari, zvakungoda nyasha, kunyaradza mhuri dzarasikirwa. Tinoti mweya yevana vadiki ngaizorore murugare. Muri yeNorton tinoti nyaradzwai naMusiki. Tatenda muri yeZimbabwe. That's what